Hanzi sokisi riripi ramakabva naro kuMalawi rine zvinhu ndozviri kutaurwa. Ah, handina sokisi. Wakarionero kupi panzi ndine sokisi? Ata haana sokisi. Handina sokisi. Hanzi nemukadzi wako iwewe uda kuramba uda kuzviita tsotsi saka kupedza chitsotsi hanzi wojamba tsvimbo yasekuru apa Kana usina sokisi. Kana usina socks tokunzwa kuti hauzotaura here socks ndinako. Handidi kunyepa, handina chendinoziva pendiri. Eh, saka wojamba katsvimbo yasekuru. Haada kuchena. Handina chinhu chandakabva nacho kuMalawi ini. Alright, ko yebhachi iri rakamira sei? Wakachiona papi? Aiwa, baba. Chitiudza uye bhachi rako Bhachi rekuva munhu remunhu achipa. akafa mumusha menyu akati Nyaya yebhachi iwe anotaura uyu. Bhachi handirizivi kushandiswa kwarakaita ngokuti inini bhachi rinoziva ngerati ndakapaona. Kwana munharaunda mwedu kwaakabuda munhu wechienda ndanga ndisipo uchibva pabasa raaishanda kufudze mombe pamba pangu dzababa vangu akatibereka akafa. Ndakazosvikapo ini aenda munhu abude basa ichizi pane wabuda basa wakaenda. Hino wewe nditaura kuti Aiwa, asiri aritaura my story. Taurai baba nyaya yebhachi. Pamusoro sekuru. Baba, nyaya yebhachi taenda kwamambo paya ndiyo yatava kutaura iyi. Tese takanga tiripo zviya handiti? Mwalichembere ndingayangana panza ndikona mbuka kwana story. Hanzi ndiri kuona panza apa nemhuri yekwana story ndiyo yamandishedzera kuti ndikurukure nayo ndizvo here vazukuru? Ndizvozvo sekuru. Ngaibwere. Ndavauye zvavo vazukuru kwana story. Imwe chokani panza na nhumba yano. Vemungoma ngoma ngaibude panza. Story baby. Yeah, uwa. Yeyi. Ukuona vantu vachibwera. Ukuona vanhu apa vari kuuya apa. Ine vantu vazhinji vamutobwera pano, eh fetachera kobiri, fetachera kobiri. Vanhu vazhinji vari kungouya pano vari kuchema chema kuti ah isusu tiri kubirwa mari, tiri kudyirwa mari nematsotsi yari kuzviti sekuru Tasvu. Ini ndiyama ndero kuti kufuna kakobiri yamba wafona na video. Asi ini ndinonyatsokutsanangura zvizere kuvazukuru vangu kuti kana usati watumira mari yako kune vasekuru Tasvu vanonge uchitaura navo kuti watumire mari. Usati watumira mari ndinokurudzira kuti tanga wafona nevideo call uone huso hwasekuru Tasvu kuti ndivo here sekuru Tasvu vaunosiona pamavideos vaye vauri kutumira mari. Chabwino. Zvakanaka. Akupita ngapita. Vana Sithole pinda henyu. Kure nhau dzenyu. Yeah. Zvakanaka. Eh baba uya mugarire kuno makatandaudza makumbo. Inini. Yeah, fendera kunde pana ndoda. Sebera kuno kune tsvimbo yasekuru ugare wese makumbo kumusuwo. Yeah. Eh, garai mukateedzana makadaro. Garai pasi, garai pasi. Ya, sebera kuno pedyo nebasket rasekuru. Sebera, sebera, sebera. No kucha utapatiwa kare. Usatya ukabatwa tsvimbo isumudze. Pastor, isumudze yadona. Ah, pata ndodo karore pata ndi. Sumudza tsvimbo yogara yakaibata makumbo pako. Uri kutya yakambokubata kare. Uchine makani naye ndodo? Uchine nharo here netsvimbo iyi? Ha? Uchine nharo here netsvimbo iyi kuti yakakubata? Inini. Ndiyo tiri kutaura naye rati uchine nharo here netsvimbo iyo kuti yakakubata? Chabwino. Zvakanaka. Handidi kunyepa. Handidi kunyepa. Ndinoti chokwadi. Chimbonyamara tisafika koko. Zvakanaka chimbonyarira koko sekuti kusvika here. Dikira nauita muchangu. Achimbomira ako usakurumidze kumhanya kutaura zviri mberi usati tasvika. Apa yakuitika nkhani idayamba kubwera vantu ava ndikacheza nawo. Tikayamba kuti oh ife tikuona pana zvakuipa tifuna timuke ndodo. Ndodo ndezareva kuti iwe una zvakuipa, iwe una zvakuipa tingaite tani kuti zvimare chitopera. Nhau iripo vazukuru ati makauya here takatakurukura nhau yenyu kuti nhau yenyu yamavinga pano chekutanga inoda kuti mujambe tsvimbo yangu kana majamba tsvimbo yangu tsvimbo yangu ndoichazotaura kuti uyu ane zvinhu zvakaipa uyu ane zvinhu zvakaipa uyu ane zvinhu zvakaipa ati ndizvo zvatakataurirana ati ndizvo zvatakataurirana apa napati wangasa saka vakabatwa netsvimbo ivangana vakabatwa netsvimbo iyi Fumirai kureva ikanandarata nadzina vangani hanzi kurumidzai kutaura ndisati ndaita kukunongedzerai arapati vanga boko akabatwa ngasimudze ruoko kuti ine ndabatiwe ngasimudze ruoko akabatwa taura kuti ndakabatwa ndipe naro handina kana nharo nemi sekuru akabatwa ngasimudze ruoko ataura kuti sekuru ndakabatwa handina nharo nemi wobariba ndabatwa hapana akabatwa era tisandisane pomwe mojambiswa zvekare tsvimbo kai ane nyaya dzake abatwe zvekare kumusuo tijambisane futi musazo takusisa tsvimbo kumusuo mojambisana zvekare ai nawo kuti hatisati taziva muzukuru aina sekuru kwete kuti hatisati taziva pamakajamba tsvimbo pane vakabatwa vari kuzviziva vakabatwa ipapo iwe wokuyamba wekokutanga ugara kutanga kunokuya uri wabatiwa hauna kubatwa here unonzanzira Kubatwa negirazi ndozvitaura. Wo ani handina. Taurai chokwadi. Hauna kubatiwa manje hauna kubatwa here panza Taurai chokwadi. Inini ndoda Ye zvinhu. chirandu kuri kunzi makabatwa negirazi here? Kana kuti hamuna. Kana kuti hamuna. Ndotaura zvekuti hauna kubatiwa inini. eh auraimupisirana naro zvakanaka hanzi hanzi une nharo stereki Aiwa, miya mira. Ndakabatwa. yes what is that Ndati ndakabatwa okay negirazi. yeah ande pano wechitumbu iwe jai mumwe wacho jai ndio Simudza ruoko. simudza ruoko rwako hauna kubatwa negirazi panza wakabatwa negirazi kana kuti hauna kubatwa panza Handina. yeah Handina mabatirwo acho ndo handisingazivi kuti inobatwa sei. Okay, chakaitika chii? Ndakaona ndakangoona zvinhu zvaifamba mukati. ai ai chakaitika chiyo mapinda pagirazi pamvura paya chakaitika chii chii chakaitika pamukapinda pagirazi pamamukagara paya muchiona mumvura mwe Hapana. okay ande iwe chitatu iwe wakaona chii wechitatu iwe wakaona chii una nharo iwe une nharo here unobatwa Ini ndakaona seko yakadai. iwe ndati una nharo here utokabatwa une nharo here kuti wakabatwa uri kupikisa Handingazvirambi. Handirambi. chabwino chakuyamba chafuna kureva kanofuna kutsogolo chekutanga chandoda kutaura ndisati ndafambira mberi nkani kusokoneza munyumba mu inkani ya mpepo mweya wakararanda munoziva nhau iri kukunetsa iri kutambudza mumhuri yenyu imhepo yengozi mhepo iyi munoiziva here Munopingura here? kana pane anoiziva mhepo yavazukuru vanodaira uona imwe imwe awiri ufitwa mudabatiro imwe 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 atatu imi vakomana vatatu makagara apa uroyi hwamakabatwa nahwo pagirazi apa nawo kuti uroyi wakuchache mazana hausi kuti uroyi hwekuti munoenda kumakuva kana kuti munodya nyama dzevanhu kana kuti munouraya vanhu kwete inkani yakuti mpepo iyi yakararanda maiona kuti mpepo yakupinda muyi imi ndipabuda pata mankwara makutsigira muyi zvanzi imhepo inhau yekuti imi pamakaona kuti mumusha mune mhepo yengozi irimo makazozvitsvagirawo mishonga yenyu yekutsigirawo misha yenyu kunama inhema here apa chitani so iko zvinondoda kuti mudai izvazvo mukuona pana kamwana kamura pacho muri kuona pane kamwana kanonzi raja tifuna kuti kakhale pakati apa ndiri kuda kuti kamwana kanonzi raji kakagare pakati penyu mese padenderedzwa apa mpepo tikafuna kuichemera kona yabwera mhepo iri kutambudza pamwana toda kuishevedza kana ichinge yauya ichakureva nemazita kuti iwe unogadzira mushonga uchindidzingidza pamba pako ichakutaurai nemazita kuti iwe hauna here kugadzira nemushonga iwe uchindidzingidza pamba pako kumva manzo here vazukuru? ikandokurapa chete kuti udanditavisa ukubhagari mazi hanzi mhepo iri pakamwana ikaka ikangotaura chete kuti iwe wakandidzinga pamusha pako apa ndiri kukubhadharisa kumva fara mazvizwa shoko rangu Yazvizwa. funyani mwenda mwana kabwere pakati apa. petai makumbo enyu mwana auye pakati Iswedere pano. khala pansi itogara pasi muzukuru wangu Ya, wa, ya. Zvakanaka, ombere maoko mese. Zvakanaka. Inini mwana inini mwanakomana. Rwendo runo ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwanakomana. Rwendo runo Amaye. ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwana. Rwendo runo ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwanasikana. Rwendo runo ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwanakomana. Amaye. Ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwana rachiwe. Iwe. Yere awendo. Ora inini mwanakomana. Ndaireva naye, rwendo runo. Ora inini mwanakumoza. Amaye. Ora inini mwana amaye. Ora inini kakono. Ora inini mwanakomana. Amaye. Ndichemere murapasha abwere na mafembo. Sekuru Shiri. Sekuru Shiri. Sekuru Mbale. Sekuru Shiri na Sekuru Mbale vari kupiko? Nawe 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 Sekuru Shindeke ari kuponi? Kana iye chimene ngabwere na mangwana. Sekuru Shimene bwerani na mampuno. Tifurati mpepo ireve pamwana. Tinochitika mumwinyi. Ndoti mhepo iri kukonzesa matambudziko ari mumusha ndoti taure Aya, pamwana. tipase manangu aya andipoto cha cha kevu cha neva nevia. Chabuzi. Ndomo wa wa moga napo. Patsira apo umoga. Ah, uruponi apo. Okay, pa opa na makwara. Mankwara mankwara. Muzodzonga mankwara zve. Siye mamweni mankwara kuti azvare vantu. Yambo yambo ni pepo tinoti ureve tamta. Right. Mhepo inobata pana Raja apa. Toda kuti utaure. Munhu akambokubatira mushonga achikudzinga pamusha pake. Toda kuti unongedzere utaure kuti iwe ndiwe wakambondibatira mushonga uchindidzinga pamba pako. Kwamba. Wanzwa here mhepo? Wanzwa here mhepo? Toda kuti utaure. Nawe mankwara nawe mamwe. Steve Chimene. Mankwara nawe yamwe. Bari zvidaringana zvibodisha. Zvibhodisha zvidaringana zvipamwe yanganani mankwara kwene kwene. Shakuta titandizeni. Mweya nawe mankwara kwene kwene mesho. Aya aya ndikuteteza. Inde? Ndianembo. Kurumidzai nemushonga nasekuru. Noe, noe, noe. Bhotisha munango wanivia tete. Ngafurumire. Kurumidzai nemushonga zukuru. Asi mudanyamura kupinda umwe kwanu. Mangwara mudanyamura kupinda naye kumui kwanu. Ndiyamweya muchita kukumbukira. Mhepo toda kuti utaure rone munhu akambokubatira mushonga achikudzingiza pamba pake. Taura mhepo. Wena ureve. Taura mhepo, uyo taure. Taura mhepo. Mhepo taura, munhu akambokubatira mushonga ndeupi? Ya, wa. Mhepo taura, munhu akambokubatira mushonga achikudzinga pamba pake. Iwe. Taura munhu akambokubatira mushonga chikudzinga vamwe vake ndeupi? Reva tim, reva reva. Taura tizomepo, taura. Taura munhu akambokubatira mushonga chikudzinga vamwe vake ndeupi? Ndeupi? Unozotoreka ureva. Unozotoreka ureva. Wakaudzwa kuti usataure here? Taura, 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 taura. Ndeupi mhepo? Nongedzera munhu akambokudzinga nemushonga vamwe vake. Nongedzera, nongedzera munhu akudzinga nemushonga vamwe vake. Taura, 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 taura. Uyo musikana ngakari pomwe pa musikana. Musikana uyo gara kuzvara. Kani ichitika pavana vaviri avo pasa chisoni. Nhau dambudziko riripo rinoitika pavana vaviri ava rinoshungurudza rinosirisa kuzasisa. Mukangana musimu wavo akaramba kunyenga pasi kuwira pasi. Makatarisa zera revana iri vanotanga kuita bonde nepasi harisi dare rakanaka iro. Umva fara. Muri kunzwa shoko randikukurukura here? Fembeza musikana norimbwera pamusikana. Zvakanaka. Mhepo iri kuramba kutaura tichafembesa musikana ichauya pamusikana ndopa ichataurira ipapa. Reva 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 reva. Uyotaure mhepo. Akambokubatira mushonga chikudzinga vamwe vake ndo. Taura tinzwe. Taura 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 mhepo taura. Uya tunotaure. Fara ita bwino ngareva. Zvakanaka mushonga wakwana. Mhepo ngaitaure toni. Taura akambobata mushonga chikudzinga pamba pako ndo. Pakamuona akofuna kureva asi damangiwa rurimi zvidasunga rurimi. Pakakomana kadika mhepo iri kuda kutaura asi kakasungwa rurimi kuti kasataure. Asi pamusikana apa mhepo iri painogona kutaura ipapa. Zvakanaka. Taura tinzwe mhepo. Akakubatira mushonga chikudzinga pamba pake ndeupi? Taura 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 taura. Akakubatira mushonga chikudzinga pamba pake ndeupi? Tumiza nangu mangwana. Aya mama mangwana refi. Mangwana chita chi. Uwe wamuna mutataru. Murume murefu refu. Ramuka yo. Sumuka. Chari chachitika munhu. Chii chakaitika mumusha? Mumusha mwangu Mudzinza. Mudzinza. Ah, ndingati ini mumusha mwangu nokuti ndakavaka ndega saka wangu musha mukuru wakashaika. Akashaika jani? Akashaika dichi. Ah, pane makore. Okay, miracle. Iwe sumuka kutanga. Zvakanaka iwe gara kutanga sumuka no. Iwe chikomana sumuka na seko. Taura nyaya yako wega usati kufembesa. Taura nyaya yako wega toni usati wafembeswa mushonga. Ini ndingangoti kukura kwandakaita na baba handina kumbobva ndazwa kuti pana maiwo asi ngekuti ngokuda kuti tizive kuti zvinonetsa vana ava zvakamboitwa ekudii saka muchiona teida zvino teitambura kuda kuzwa teshewo nana sekuru otibetsera. Utabata chani wewe? Wakabata chii wewe? Chawakabata uchigadzirisa pamba pako. Chii chawakabata chawakatora uchigadzirisa pamba pako? Ah, Ndomubvunzo wari kubvunzwa nasekuru. Ndingangoti haa Iwe utabatiwa uri popatiwa. Iwe wakabatwa here kuti wakabatwa? pamaoko angu handi Aya iwe. Iwe wakabatwa here kuti hauna kubatwa? Wakabatwa here negirazi panza? Saka girazi vari kubate zvenhema. Wakabatwa here panza? Kana ida aripo mufembesi. Ndataura ini. Kana eh kana ida aripo mufembesi. Kana usina kubatwa, kana usina kubatwa ndokufembesa eh, mufembesi. Wakabatwa here? Hauna kubatwa? Ngendaa yekuti inini ndinofanira kutaura chokwadi kuti Pagirazi pari kutaurwa panze pamakadhakwa ndo pari kutaurwa. Oh, oh. Eka. Sere, ndakabatwa. Eh? Ndakabatwa pagirazi. Paya panze inga ndatodhakwa. Purasizve madhakirwa acho ndii ndakaita chipukupuku handina kuzoona kuti zvaingoita sekuti zvinoti nyere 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 nyere. Chani chakaiti nyere nyere. Chii chakaiti nyere nyere? Zvataiona mugirazi mwacho namo ndo zvainga zveingoita sezvinohamba hamba ino semadziso manje ndaya ndourudunga kudai sekuti aona Saka una nharo uripo nharo. Saka une nharo wataura nharo. Handina nharo, ndingaiti nharo iyi. Handingaiti nharo. Iwe mujaindi uri pakati wagara pasi. Iwe mujaindi wagara Mushonga rudzi wakabata wakakubatisa pagirazi. Mushonga rudzi wakabata wakakubatisa pagirazi. Unoziva here kuti girazi rangu rakubata? Ah, handina kuzviziva. Chii chakaitika pagirazi? Handaingoona chete vanhu ari mukati ka but handisaiona fesi dzavo. Wakazoita sei? Zvakabva zvangopera zvakadaro. Ndobva watosumuka uchienda. Aiwa takazouya tikasimudzwa. Ndobva tamwaiwa mvura. Eh. Ndobva wanogara Tamwa hako. mukaka, takapuwa mukaka here. Ndobva wanogara zvako zvopera zvakadaro. Eh, ndobva tangosiyiwa zvakadaro. Ko iwe murefu damira chii chakaitika? Hai ndakangoone dendenedzwa kudai ndichingoone vanhu vaidini vanhu vainga vachindotenderere dendenedzwa. Ko mushonga yakubatisa ndeyechii pagirazi yawakuita kuwana? Waidzinga chii mumusha kuti ubate mushonga imhepo? Kudzinge ndaidzinge mweya yaikandwa mumusha mwangu. Yaikandwa nani? Nongedzera munhu aikanda kuti ndouyu. Ndingati zvinonga zviri mukati mwedu isusu. Muzukuru, taura aikanda mweya mumusha mako. Neupi? Ndingati zviro zvaikandwa. Aiya inongedzera munhu aikanda mhepo mumusha ndeupi? Kuzwa kumakwati kwadai ndozwa ndaindozwa kuti akoma ako. Ndeupi aikanda? Anikazi vari vairi kudai. Ai ai. Muzukuru, taura kuti uyu kana ndeuyu ndozvawakabatira mushonga ndozvakubatisa. Nongedzera pa 2 apa because aripo munhu wacho ipapa. Muzukuru tikatanga takufembesa here kuzotaura. Dai muzukuru Ndeupi wakagara kukanda mhepo mumusha? Mumusha mwangu mwaikandwe mhepo ndingati mukoma wangu. Akutoti ndingati. Ha? Aikanda mhepo ndoupi? Zvamainzwa. Zvandanzwa ini ndosaka ndati mukoma wangu. Upi? Wandakagara pasi uyu. Uyu wakagara naye pasi? Eh. Right, iwe kuinzwa nyaya yako iyi? Ah, ndiri kutozvizwawo zvangu but asi handina kumbozvifambira ndichizvizwa kana- Zvinochiona uyu akabata mushonga pamusaka pako iwe. Chii chawaiita mumusha make umu? Handina zvandakamboziva chii. Aiwa, munoona vazukuru? Eya. Iyi nyaya mungadai togona kuimisa, tojambisana futi tsvimbo. Aiwa, aiwa. Chakakosha ka kutaura no enda kabata mushonga yakadai ndichidai. Uyu ataura kuti akabata iwe uchikanda mushonga uchiposhera mumusha make. Saka akazoenda kubata mushonga. Kunyepa here? Ndizvo. Mubvunze ka. Maidini kunditaurira kuti ndiri kubata mishonga. Ini chandaiziva ndicho ndaenda kumba kwavo tichibika doro remanjozi. Tichitamba manjozi tiri Izvi pamwe. hazvidi kuti tikakaidzane panapa munoona. Eh. Ngatiteere zvinonga zviri mupaoni nokuti inini ndakuzvitaura ka. Ndinonga ndakutotaura ingati chinhu chandakambotsindika karetu. Mwana ka. Saka ungaramba uchibata uri hama yako kudaiwo. Unotsvagawo mushonga wakuti regako kupinde pai. Papa pangu. Eh. Saka iwe pamwana wako akafa wanza takauraya ndiani? Haasiri mwana mukadzi. Mukadzi, wanza takauraya ndiani? Iye handina kuzoitawo kuna. Akauraya ndiani? Aiwa munongedzera zvipere muzukuru. Dzokerera dzokerere chinhu ka. Ataura kare. Mwaona kuti ndichini iyo zvinezvi handiti Alright, alright, muzukuru saka wataura kare handiti? Zvopera, zvoperera ipapo wataura kare. Okay. Asi chandaikumbira mambo ndaikumbira kuti indaa kuti mweya usina kupinda apa wekuti utendeke ubude mm. Ndozvandaikumbira kuti chechokwadi semataurire ndiri kuita na zvikombe pamunhu wechokwadi unorwadza chii unorwadza mwana uno nditori neshungu dzekuda kuzvizwa. Ai apa musazozvaita eh. Inyaya kuti muchiuya kuno mune mishonga yamakagadzira nayo asi zvisinei pano pamweya patateguru Tasvu ndichagadzira mishonga yekuti muchibva apa zvikubva mumhuri idzi zvikuenda mumhuri dzemunhu ari kuita izvozvo ende muchazodzoka pano makuya kuti asi kuti zvo zvamakabvisa zvamumba mangu. Hanzi nasekuru nhau iripo pakati penyu ndeyekuti kusimuka kwamaita kudzimba kumuchiuya pano pakati penyu pane vanobata bata mushonga vakazviziva kuti unobatwa asi vakabatawo mushonga wetsipiko wekuedza kutsipika tsipika sekuru Tasvu kuti zvisabude pachena asi sekuru Tasvu vari kuti aiwa handikundikani handitsipikwe kuti pave nechakavanzika Zvandiri kuita ndakuchitora vana vari kushereketwa ava ndichavagadzirira mhiko dzangu dzinopa kuti matambudziko acho ari kuitika pavana ava akuchitama adzokere pamuridzi waene ari kumakonzeresa matambudziko iwayo ndiye ari kunotanga kunotambura matambudziko ari kutamburwa nevana ava hati mazvizwa zvo Kuvana kwana mai vacho nababa pana ane chakutaura? Kuna baba naamai vevana ava pane ane chekutaura here? Eh, hongu ndinacho sekuru. Taura. Ndaikumbira sekuru kuti eh, zvamataura ndazvinzwa ende hatisi kuramba. Nhau yataikumbira ndeyekuti Mukaita saizvozvo, warume awa wese wakadai, kutaure zviri pasi pemwoyo wangu, handiwachenesi. Dambudziko riripo sekutaura kwamaita kuti raisimudzwa richiiswa apo. Taikumbira Ishe kuti muchenesewo musha, zvinhu zvavo zvibatwe zvavaishandisa izvozvo. Ndo zvatinokumbira kuti tisarewo tichi takadini takarerukirwa. Kozouya imwe nhau sekuru yemudzimu wakataurwa pa wemumusha Kuti isusu tasimudze varume ava tichafa wani wani tisunungureiwo mutirwire ngekuti taida kuti pajekeswe ipapo. Shoko rakataurwa nani? Rakabuda pa ndiani zvagona apa pasina kucherukana tisi tinofa. Eh, taura ndi rakabuda panani apa? Zvakanzi izvo imimi masumudza vanhu kuti vauye kuno mudzimu watsamwa uchakuurayai muchaita murakatira. Mudzimu watsamwa zvakabuda panani. Panani. Baba ava ndivo vaingotaura zvavo. Vapi? Vakagara pasi apa. Vajainda. Eh. Saka ishoko rakatityisa kuti mudzimu ungatiuraya here isu tiri vana. Ai ai nzwa iwe una mudzimu here titore mbira. Iwe una mudzimu here titore mbira tikuridze mbira tiunzwe mudzimu. Inini. Eh. Awa ndo ane mudzimu. Saka ndo wakataura. Ndo ane mudzimu mumusha. Une mudzimu here? Ini ndingabvumira izvozvo nokuti ha chinhu chakangouyawo. Iwe ndati una mudzimu. Une mudzimu here? Ndoti hongu. Ah. Ko sei usiri kuona zviri kuitika mumusha? Sei mudzimu wacho usiri kuona zviri kuitika mumusha? Wakatoshaishwa munyari mwe mungatozviona sekuru ipapo. Wakatotsveruka. Wakatopingwa. Ndozvandiri kukumbira izvozvo zve. Ko apa sei wakazotaura kuti muchapera rimwe rimwe matsumudza varume avo? Asiri wakataura. Mudzimu wacho pawaitaura ka eh. waititaurira iwo kuti musazoende pan'anga mukaenda pan'anga tinodini wechibuda panani pane iyeyu. Ko iwe mudzimu wacho sei usingadi kuti muende pan'anga kunobatsirwa? Ndo zvatiri kuda kukumbira kuti zvinogona kuitika here kuti kana ubude utaure chokwadi pane zvaaitaura kune vana vake. Hapana mudzimu apa. Hanzi hapana mudzimu. Asi nhai sekuru ndimbokumbira ndo pamhuri kwaStoli. Dambudziko remusha menyu munoriziva. Dambudziko ramuri kusumudzirana muchikandirana muchivhara kumusha kwekwako munoriziva. Hazviite here imi varume kuti muti ngatibatanei dambudziko iri rigadziriswe ripere kuitira kuti tisafambirane kun'anga tichirikandira kuvana vedu tichidziirirana musha nemusha. Dambudziko renyu hamurizive. Ndosaka tauya panapa Ai, ai. Kosha. Aiwa. Inzwai vastori. Pindurai mubvunzo wamubvunza. Mubvunzo wangu uri kuti dambudziko hatiti tomboti hamusati manangana kuti ndezvizvi. Dambudziko redzinza remumusha menyu rinoita kuti mumwe nemumwe azobuda achienda kwaanonotsvaga odziirira mhuri yake kuti zviende kune dzimwe dzemhuri idzi. Hamurizive dambudziko iroro. Asi chataiziva mudzimu waibuda uyu ndowataiya tichiremekedza ichibuda pane murume uyu achititaurira kuti Rusesa. Munoziva tingapetuka sure. Ini ndine chokwadi chokuti shoko rendinonga ndichida kumbanatso kuteerera ndechinzwa ngenyaya yezvokuti kaya mudzimu izvi. Hauna kumbatoti nditi ndakaita mudzimu wekuti wakabude pendiri. Waitobudawo nemadziteteguru. Osiyawo zviro zvavo zvavakazondondinairawo kuuye pendiri. Chendinoda kuti ndimutaurire pano chakambanatso kuti hwe. Panoshereketwa. Hunonga hwechiitwa. Pamudzimu iwowo kuti urege kudini? Kubuda. Urege kubuda. Wechinyabuda zvotosiyana nokutoti umweni unonga achitoti ah, ndinotouda mudzimu waifanira kuuye pendiri. Waifanira kuti zvendiri kuita zvingazobuda pachena. Mwana. Saka ndine chokwadi chokuziva kuti tingangotenderera kudai. Zvaitwa kuno akagara pasi ndiye ndinouda uyu. Kunyepa here? Ah, inini mafungire evanhu changamire. Aiwa, iwe hauna kuti unouda here mudzimu? Ah, ini ndi ndaitogara kumba kwaibuda mudzimu uyu ka. Saka vanhu vaitofungidzirawo pachavo kuti dzimba murume uyu ka ndiye achabudirwa nemudzimu unobuda apa. Iwe nawe mukuru ndiani? Nani? Uyu akamira. Uyu munin'ina. Munin'ina ndo? Uyu. Ndiye akatozotaurwa kunzi ndiye ari mudzimu uri kubuda paari. O saka kugeza uyo ageza. Tichiembera kubva makore ese tichiembera kune munhu kuti ndizotaura nyaya kuti varume takatambonzi musazoende kun'anga. Saka varume tinogona kuzovhiringwa kana tikadarika mudzimu uyu tisina kuutaurira. Kuti toda kumbofamba. Saka apa kwapedzisa kuya riri mudzimu kuti muzosuma naso kuti akufamba. Handichazoti pane nguva yakareba sei ndofunga vakomana mungatsanangurawo because inini pane hapasi akutopera 2 years. Munoona rusesa changamire. Ndinobonga nemabeusiro muri kuita. Pamweni mungatoita kutoti inini nditoponawo. Mwana. Nokuti inini ndinonga ndichida kuona kuti hai mungaona unyari mudzimu mwana waida kuti unobuda. Kubuda kwa ungaita here kuti mwatenge fuko imomo kana kuti ndiro unonga vatenga muchipereka kune mudzimu wozoona mangwana ndiro yaya kupasina kana kuti jira riya rachekwa chekwa kudai haubude. Mazviona here? Ndopendiri kukumbira kuti munditarisire makwara akadaro. Inzwai vazukuru vangu, tiri papa ndechekuti imi maita vapwere muri ndonda parwendo nai. Chekutanga mukada kuti zvinhu zvenyu zviende mberi, gezwai zvikwambo zviri muropa renyu. Pamusha pako iwe uri kuno pakasviba, pako iwe wakagara pasi iwe pakasviba, pako iwe wakamira umweni mudzimu pakasviba. Zvinhu zvenyu ngazvirongedzwe zviuye papi pano. Zvaya pano takuchikusunungurai. Tochidedza mudzimu toona takupanzire dare remusha menyu. Munorinzwa? Hapana chakashata. Nhau iripo ndeyekuti mumusha makasviba. Mumwe nemumwe akabata zvaakabata apa zvinova zvakashatisa mudzimu wemudzinza. Saka mudzimu unenge mudzimu hauchazi mudzimu. Zvino sekuru vati kana muchida kuti mupone panhamo nematambudziko zviri kukunetsai, hongu ziso remudzimu rinokosha kuti murarame muine ziso remudzimu rinokuonerai chakaipa nechakavanzika. Saka chekutanga kana muine sungano yekuda kubatsirwa, mumisha yenyu ngamuchene. Mozvipira nemwoyo yenyu yese kuti mumisha yedu toda kuti muchene, zvakashata zvirimo zvibviswe. Tateguru vokurairai gwara ramafambiro amunofanira kuita kuti zvakashata zviri mukati memisha yenyu zvipondwe. Kana zvichinge zvaparadzwa zviri mukati memisha yenyu, tateguru vochikubatsirai nemakona avo kana nemishonga yavo vokubatsirai tateguru kuti mudzimu uyoyo wanga ukafuratira uyo uchirega kufuratira woungova kuti uswedere pedyo mudzimu chochiva chirindiro chinokurindirai kubva pamhepo dzakaipa dzinobva kumativi mapabata vazukuru. Ndo bedzi zvoda kuti zviitwe muropa renyu nhai. Ndo bedzi zvinofanirwa kuti zviitwe padare renyu iri kuti mukwanise kurarama mune zvakanaka. Reketa muchindatidza. Zvakanaka mukomana taura hako. Pamusoro isekuru, masoko enyu tikumanzwa akanaka. Zvino pamataura sekutaura kwamaita kuti taitokumbira kuti imwe muchitiisirawo simba pavarume avo ngekuti kundoti endai motora ega. Ah, ndikumuti angadzoka pano. Ayaya, vanopiwa mushonga panze apa wekuenda nawo. Zvakanaka, vanopiwa mushonga panze apo wekuti wavanofamba nawo mushonga hauraswe. Anotiwo haa tateguru vanopenga vaya, toda kurasa mushonga orasa. Toona kuti mukuru ndiani iye natateguru Tasvu. Asi aiwa havadaro, vanopiwa mushonga wekuti vafambe nawo vorairwa mafambiro avanofanira kuita natateguru. Oenda nemukomana netsvimbo, mukomana unongedzera takura ichi neichi, takura ichi neichi zvoya pano pachena. Ipapo ndopatingatenda taata because kuti tinyatsonzwisisa kuti pane chimwe chinhu chiri papa apa. Taitoti tikakumbira munhu wekuenda naye handiti ka? Eh, munhu unokutaridza. Eh, anotiratidza. Mosimudza zvinhu izvi zvakashata zvoya pano. Ndatenda apo. Zvakanaka vasekuru vangu. Pane mwana ari kutaura. Pane mumwe here ane shoko? Ah, ini ndingachati shoko shoko ipapo apo handingacharioni nokuti ini icho chokwadi changu ka Machira akachekwa ariko. Machira akachekwa ariko. Aripo ya. Zvidimbu zvachekwa zvinoada kuno. Aripo. Zvidambu zvakachekwa zvakaiswa ku zvakachekwa nani? Handichazvizivi. Akacheka ndiani? Handichatombotozivi. Anonongedzera rangu uyo. Handiti vataura kuti Okay. kufamba kwacho. Zvakanaka. Chandaida kukumbira hangu apo ndaida kukumbira kuti kwambuye kwamabhuya apa kutora machira ese hangu ndouya nawo. Munoenda nemukomana wamunopiwa nasekuru anokutaridzai zvamunotora. Zvakanaka vazukuru. Hapana bvunzai. Bvunzai. Pamusoro tateguru. Ah, ndandokuti nyaya ndaizwa hangu sekudaro ndichagadzise kuti zviitwe asi kana pane anenge aramba achioma musoro kana kunetsa ini ndiri kukumbirisa kuti vana vangu vasunungurwe vasaramba vakatakura bhedheni yevanhu vari kuita zvinhu zvavo nekuti vana ava vatovazirawo pano havavazivi vana vari kungosimudzira mhiko kudai saka kana varamba vachida kuoma musoro sekuru ah, ini ndinozva kuti fayai vanhu sekuru vazvionewo nemhuri dzavo kuti zvoo zvakaoma Owana waziva wazira pano. Wazira pano vana. Handizivi. Panenge ndi handitoazivi. Mogara kure sei? Ndiri kuchipinge kwaTanganda. Handitomboazivi. Kana ininiwo ndatotangawo kuonera pano kana adzimai acho Vese. ndatotangawo kuonera panapa asi Rewa. Handiti sekutaura kwaari kuita kuti satanga kuaonera pano asi mhepo anogona kusimudza echise pana ndaikumbira sekuru mwoyo wangu uri kurwadziwa ndatambura pandabva kure ndaida kuti ndizive hangu one uri kuita zvirozvo umwe basi uri kurwadziwa ndaida umwe basi ndizive kuti uyu ndiye uri kuita izvi umwe Usamhanyise pfungwa Nekuti dzako. kuwa kwavo pano nhasi. Umwe ndiwo ndaikumbira. Tambudzika tisinopambara zotsvake mari yekuakwidza kuti atsike nzvimbo ino. Nzvimbo ino ndichada zvekutsvaga mari yekuti adzokere. Ine izvi zvamati sekuru. Ndaida umwe Vanhu basi. Vanozvishandira ava. Vanotsvaga pfuma. Vawapa mukomana vachinotora mikwende yavo zvichiparadzwa vana vangu. Makore ese aya kushandire mabvuri. Kushandire mabvuri makore ese aya. Ndaida umwe basi ndimuone kuti uyu. Matateguru ane hasha. Umwe basi ndiwo ndaida. Eh, ya zvakanaka muzukuru na sekuru chirega kuti chako hasha kuya kuna sekuru kureva kuti iwe chibhakera chinorova hauna sekuru ndo vane chi vane chibhakera chinorova dai waiva nacho chibhakera chinorova iwe dai ukachishandisa kana uri kumba kwako Kurwadziwa, kurwadziwa. Eh, iwe muzukuru ingava kana pagirazi apo wakwaona. Ingava kana pagirazi apo. Uchada umwe wenyu uda kuziva ingana ukazviona kare nyaya. Hazvina kunyatso kundijekera. Ari kuhwanda tateguru. Ari kuhwanda ka? Atitsanangura tinatsotozwawo nesu tatouya kudotori tinatse kutonzwisisa kuti zvina zvichimbofamba sei. Aika. Nawe iri kuona varume vatatu vakagara apo kuti vasvika kuya pano vakatobatiwa pagirazi. Ndini ndakatotaura nemazita kuti endai munotaura varume vauye kuno. Ivo ava vatatu ndovane nhau dzaidzisa. Sando dzine Uona one wako umwe akurwira mudzimu. One akurwira kudzimu dzima mweya wengozi vachitumira kuvana vachipikisana vega vega vari vatatu papa. Hapana akachena. Kana paine anoti ndakachena pavatatu apo ngaasimudze maoko. Akachena ngaataura kuti hai ndakachena. Ah, zvaonekwa nasekuru. Asi papa asingati kuti pajekeswe here tateguru. Ingwa ndatojekesa ka. Hapana jekesa kudarika. Ndataura mutari zvozvitise mutanda pamusuwo apo. Kana pano ndakachena najambe svimba. Asanduka ite 7 days. Akabatika. Riri munzeyai. Hanzi pane wakachena here baba mukuru? Kana wakachena mosimudza maoko kuti ini ndakachena. Hapana kuchena kwataita Tateguru ndatochema kuti mhuri yacho futi nekubatanawo iyi haina kubatana. Ipapa nhasi zvinhu zvikabviswa yabatana. Haina. Taura musikana. Inini pamusoro yasekuru ndine chichemo. Pane mwana watakangoshaya mumusha kungonzwa kuti hapasisina mwana iyeye, asi madhara iwaya ese ari matatu aya hapana akasimudza musoro kuti titsvage kuti mwana uyu aenda kupi kana kuti chii chiri kutora nzvimbo. Saka hatichazivi, pamwe pane mhepo idzodzi dzemuri kutaura, pamwe ndo dzakatora kana kuti zviri papi, tinzwe kuti ziva kuti ndimi muri kumhepo mungatitarisirawo. Vanozviziva vari vatatu ava. Ivi madhara Ngatibudisire. Pingura, pingura, pingura zvakanaka. Ndinokumbira inini kune vedare neshoko rawataura iroro rakanaka, handina kufishira inini panapa. Chanda wakabva kupi? Joni. Abve Joni, ndakamutaurira ini echisvika, mwana wamai angu, tode kuzwa manyangarekire akaite mwana nda zviri kutotinetsawo izvo zvatakadai. Ndochobva inini chanda akati, "Ah, mukoma wako iye nawo akati, a zvakanaka baba." Takadzaka isusu kuende kubani kwakondo naChanda wakaenda kobatwe zvakwe izvi zvemwana izvi manje izvi wataihambira hazvina kubatwa. Ndoti, Chanda, wazviona here? Akati, ini ndatopedzerwe zvangu, inini handichina nemhosva nazvo. Ndoti taipano zvatasimukira, tasimukira kuda kutozve mwana wakanyangarika. Wakandirambira wani iwe tiraimo inga usibe kuya kwatakaenda kwa ndiwepikani ndofunga danga ndiwepi, asi takaenda kuiri pamikiri kuya, ndinofunga handiwepi dangani, asi but ndakaenda tiri three. Hino zvotaura zvekuti hatina Tanga tichiti tingobvunzirawo asekuru tinzwe tese kuti ndaita kuti kuti zvakamira sei. Hatina keya nemwana. Tichareketa pamuchaya nezviro zvenyuzvo. Hanzi kana Ngatachikumbira ari kuziya kuti hai mavari ava uchiye here kana kuti hakuchina. Tichatarisa pagirasi. Tichatarisa pagirasi. Chekutanga tichada kuparadza zvikwambo zvenyu zvekumba izvi. Makanozvitora zvikapona zvikaparadzwa. Pane achiri kuzvida here zvikwambo kana kuda zviparadzo? Achiri kuzvida ngaasumudza maoko. Pane achiri kuda zvikwambo zvake. Handitombozvidi, ndapota wedare, kuti rivari shambwa zvaro rokuti kutoti zvomaonero amwaita muti une chikwambuka, ndinotozvitenda hangu nokuti handingagoni kuzviramba. Ndimbari pamunhu wotori neshungu yekutoti chini chinombodai. Tichabuda. Ya, ngatisununguke tiende panze kuti pasiwe mushonga. Taida kukumbirawo zuva sekuru, tinozvifambisa sei kuti pazowanika chii? Muna transport here, motokari yakuendesa? Ah, pari zvino hatisati taane mari dzacho. Dai mune motokari nepetro izvozvo ndaita kuti mangwana pindai muroad. Motonotora zvinhu izvi. Kwacho ndikurebesa baba. Ndizvozvo. Muchanoronga panze. Mubuda panze moronga kuti muchaita sei. Imi muri vatatu ende mupiwe mushonga musimo homwe panze apo. Imi vakomana muri vatatu mubuda panze. Sekuru Shiri. Shiri. Vakomana vari kubuda pari vatatu mapa mushonga unoisa muhomwe apo. Isusu tinorarama zvakanaka here sekuru? Munorarama. Ndinotozvibongera kuti zviro Chiombere maoko mosungwa mobuda panze. Vakomana vatatu avo munopiwa mushonga yavo yaunoisa muhomwe. Yasekuru tinotenda. Zvakanaka. Ndinotozvibonga kuti zviro ngazvibude pachena, tidini zvisava nechigwiriri maitiro ataitana wozotuka umweni wakandidai, umweni wakandidai. Hapana. Anongotuka umwe wake kuti wakandidai handi akufa here. Ende muronge panze. Enda panze murongo kuti Wani ngaende navakomana vatatu vapiwe mushonga vatatu three. Ndimotanga kubuda. Umwe kaobuda. Tanga kana kusuko. Vakomana vatatu avo mumire nesimba munoti vapiwa mushonga mumwe nomwe aisa muhomwe make. Ambai panze, ambai panze. Kudai. Zvichazouyawo kwemuri. Munoita zvekutora kana ndazvo zvinonetsera. Ndingatora mushonga ndododa kuudini. Ah, ini zvangu kubatoti ngatoti chikwambo chemachira. Akutorara hope kubva paya amai vabatiwa paya. Vapaya mai abatwa mai abatwa paya na Nababa. Vese nababa zvo zvakamboti mhanzvadzi yangu uya uyo kunjerume uya. Ndakatofonera mai muzoti ndambogeza hembe dzangu ndiri kumbobuda ndimbopindawo mumasango. Munhu ndinamatira mai ndii ndifambe zvakanaka ndikati chimbosuduruka. Eh, mai ndo vakati handa kurongedze mabhegi angu ndiende kumusha asi vachiri kuwawa vasati vasimudza nhundu dzavo. Oh. Eh, ndaitokumbira kubvunza ndine mwana wangu mukomana andisambobvira yangu ndauya naye paasiri wedzinza iri baba ake akafa achine gore wamukomana mukuru tiri muhondo iyi yekusimudzirwa kwehondo dzevana vangu ava taka iye wacho sekuti hake munhu wanga asikashei akachizondishera inini samai nokuti munditi dori tu chete naye ena ndi munhu anoverenga akati nditoriwo dambudziko rekuti ndiri kurara nemunhu wandisikaoni ndongozomuka achiona masperms akazara Tikati saka wakagotaura nei tichatotanga kuenda kwasekuru kuti ndo chimiro chiripo. Tata kuzonzi dai ngenyama kurwadza, mama mwiri wangu urwadza. Mangwana mwiri wangu wakaneta, mangwana mwiri wangu uri kurwadza. Kusvika abvapo ari kuda kuenda kuuniversity asi asi kutsarukana. Abva ambotsvakirwa kabasa nemumwe munhu abva aenda kubasa. Ndauchindifonera nezuro kuti mama imwe mwiri wangu uri kurwadza kuneta kuya kwatoita wesi. Zviri kundodaro zvinhu zviya ndikati hanjazi asi ini atondarara sekuru handingori kuyepa. Mwana ndakamurotera hope pakati arwe munembo wechigeyi. Ndiri kutoona mugirazi ndakatomuisa kuti kana iye namwana uchiri kumurwadza chii. Ndakaona blazer rake rekuchikoro. Kuona blazer raHedway rekuchikoro kwaidzidza achiri kuboarding. Kana ndichaziva kuti kuboarding kune zvakaitika kuti mwana akapinda mukati group kuti zvakadii nekuti vakambopotsa satanism katatu. Aidzidza kuma A schools achiri kuprimary. Ndakadaidzwa naticha akusecondary ndakatoona ndega mumba mwana makuseni amuka aine red mark yakatenderedza panapa saka nezvakuitika izvi handichanzwisisi uyu wacho uri kuita mapepa ake kuti aende kuuniversity unongoti zii angona presidential scholarship yekuenda kuuk unongoti zii ozoti papaya makadii sendai chakati handichazivi kuti zviri kude kuendepi nekubvepi sekuru Akagona unogona kuzouya naye kuno. Oh. Ah, tinotenda. Tizoona kuti zvakatangira pa. Tinotenda maita basa sekuru. Aiwa kana chembere dziya dzakasiya ure makorokoto. Aiwa. Amai vaiti ndinoda kumusha kwavo kana kuti chii? Kwavo. Vakuda kusiya pavo. Hanzi ndakurongedze mabhegi angu ndichiende kwangu. Chikonzero. Ah, ndofunga iko kufumurika iko kune kubatwa kwe kwenyaya dzavo idzi. Eh, baba vari kuti vachienda vana vachifara vachidiombera padza. Mudhara ari kufara zvekufara zviya. Eh. Hanzi mwanangu. Eh. Ah, asi wondobuda mudzimu kana mudzimu wega baba. Eh. Kanzi nekuti hakuna munhu aizotikone kuti izvozvi zviite zvezvo zvaita. Izwai vane kutaura kutaura vari kumba wego. Sekuru akaenda mai D. Eh. Inumber one hakuna amwe sekuru vakati ndakabarwa ndisati ndakaora. Aiwa makorokoro ayo, maoko. Ai ai vanofanira kuzombouya kuno baba vazotenda tizoona kuti vasunungurwa sei. Ichokwadi. Pakati pamugona kuuya navo. Ah, tinotenda. Sly Media TV, building bridges.